TWT to Panoti women of Zimbabwe. That's where our heart is. Without the mother figure, inini, I'm very happy kuti the women of Trafalgar vakafunga kugadzira chinhu chinonzi TWT with the help of Dr. Ndoda kutenda Madzimai ekuTrafalgar. Munoziva kuti mudzimai ukamupa mutsvairo wekunongonesa mazino haazongopedzera kunon'ona mazino anotsvaira nawo wapedza wobva unozomona achinja kuita zvinhu. She does a lot of things from one simple thing chaunenge wamutambidza. This organization iri kunzi yakatanga as a burial society. Ndizvoka kungomirira kuti pakaita nhamo tochema tese, tobika tese, tova nemidziyo yedu, rufu rwofamba zvakanaka, munhu wese odzokera kumba kwake. But then they saw it fit kuti but so what? Tikaita burial society. So what? Ndobva pauya umwe mudzimai vati and then ndoba tichikutangira ipapo. Mudzimai akangwara haangomiriri pana full stop yekutanga. Anobva ati so what? Wobva ati and then wochitanga kuita pamberi. And then taakusoda. And then taakurima. And then taakubika. And then taakuita sei? And above all tichifara. Because there are a lot of mental health issues. Zakufamba vanhu vari kuzvisungirira, vanhu vari kuita sei. You'd find kuti ukaenda paunofita uine vamwe vako unosununguka kana stress dzekumba dzedziya dzambotaurwa dzedziya unotombodzikanganwa and ipapo nekwato munhu. And with the support of each other, knowing kuti I have a woman on my back, unotoita zvinhu zvako zvakanaka. And munhu wemudzimai ngatifarire kuita vanhu vadzimai anoita bring others up, kwete vanoita tear each one down. Hatisi kuda vana bring me down, tiri kuda vanhu vanosimudzirana. Ini ndikasona hembe yangu iwe wanditengerawo, iwe wotengesa machira, indo wandotenga machira, ndosona iwe wotengawo wopfeka, kana wapedza kupfeka wozonditengerawo futi inini, zvisazokangana. Monditengerawo futi inini, handiti kana munhu abheka iwe wotengawo. We need to support each other. Handikwanise kuita business without the support of you. Inini I run a school, now a community college. Pachikora pedu, we also do mabasa emaoko. I was supposed to bring some kids because mama wangwati please bring some kids, but unfortunately they are writing Masimba exams, so I couldn't. But we have the young women of today who are going to be my women of tomorrow. I wanted them kuti vaone zvirikuitika nemadzimai anhasi, because when I'm teaching them kuti kuchikora kwedu tinochengeta mabrailers, tochengeta malayers, tochengeta maroad runners, tochengeta madhadha, tochengeta tsuro, zvese izvozvo tinozviita, but unoziva mwana wechikoro unenge uchingomita kuti ita but akazonyatsoona madzimai ese akadai so ari kuita these things and they are seeing the success behind what they are doing. Zvinomuuplifta kuti zvatiri kudzidza zveshe zviri kuimplementwa kwedu and zviri kuita sei, zviri kushanda, fees iri kuita sei, iri kubuda, handiti, and kumba takuita sei, takutodya, and hembe takuita sei, takutopfeka. Saka all these things, it would have been good for them to come and see, but unfortunately they are writing exams, so they couldn't come. Saka ndoda ngosapota madzimai ese asi pane vari kusaidi uku hamusati matanga, because TWT haisati yazara. So makazara hanzi hatizari kusvika mazara ini, saka havasati patiri kudzoka next time toda kuwana matishets ewaiti nemabhareta ewaiti akatindandanda achisvika uku, so that each and everyone haana kuitwa left behind. Munhu wemudzimai aikonongomirira kuti kungopiwa chimbopawo iweyo, akonongomirira ngopiwa zvese zvese. Pane mari yechingwa wapiwa, pane mari yekuzora mafuta wapiwa, pane mari yenhingirikini iyoyo wapiwa. Hazvinyatsobudi zvakanaka. Saka itawo tunhu twako
woita nemaku munoziva kuti pamakatanga burial society pane mamwe marufu amunoenda muchisapotana pamunosapota ndopanosvika payobva vazoti iyi ndo inonzi namo manje and wakunyatsofunga kuti orit tikabva kurufu pano pachaitei mai vangu vachitsvagirwa chingwa chekudya mai vangu vachibhadharirwa school fees mai vangu vachiitirwa zvese zvese mai chavo vangu vangogara chete vachingogeza meno pamwe vangu vasingageza kana kuti vachigeza kana kuti vachita sei chavo ngochairamba nekugeza nekubika havasingozva kuti upfu wacho hwabvepi muriro wacho wabvepi panopera nhamo iyoyo ndo panyatsotanga nhamo chaiyo chaiyo saka isusu we don't want women like that. I'm very happy kuti mutrafalgar makazara madzimai akangwara TWT to save the women of Zimbabwe. Exactly. Parikuti to save the women of Zimbabwe. You are the women of Zimbabwe. Yes. Saka iwewe katikuone nemabasa ako. With this, I thank you. Tisipumira zvakare our guest speaker, second guest speaker arikutaura tina Mr. Michena zvanzi tisangorerekera kuvadzimai chete tinodawo mabhesi avo tione kuti vachataura kuti vachatitsigira here kana kuti vachatikanganisa saka tina Michena. Ndinotenda nemukana wandawaniswa kuti ndimire pamberi penyu ndichikurukura nemi. Hanzi kamoto kamberevere kakaita sei? Ndinoimba kuti matanda achanopiswa haasi kuzova matanda anoputsa chataunganira pano uye dzimba dzamuri kubva uko madzimai. Ndinofara pataurwa nyaya yekuti mudzimai ukamupa mutsvairo haatora chinongonesa mazino chete asi anobva atsvaira imba yacho. Zvichireva izvo kuti mai ndo vakabata musha. Ndinofara kuti ichi chiitiko chaitwa nemadzimai sezvataurwa naguest speaker wedu isu varume tiripo pakusimudzira zvatangwa nemadzimai. Ndizvo here? Ndinodavira kuti varume vazhinji vari pano tikada kuti tivabvunze kuti wakatanga sei musha. Ndofunga paigara rega anga ane one room yake yaiva nekamubhedha nekamwe kastove. Isi patakakura kwainenzi prima stove. Kune vazhinji havachaiziva. Saka kazhinji ndozvawanzowanikwa nekapoto 1 nekasipunu nekapureti. Asi paizoti awana mudzimai pamba paitanga kuchinja. Paitanga kutengwa kitchen unit. Kamubhedha kaike kudharokobva kanzi out. Zvichireva izvo kuti pakanga papinda munhu aicreata life. Handiti tikada kudzoka kubhaibheri rinobva ratiudza kuti Josefa ari ega hapana aingova kapenda asi akazobuya naMary pakazovani naJesu. Handiti ndo pakatangirawo zvichienda zvakadaro. Zvichireva izvo kuti munhukadzi is an investment. Tadzidzisa munhukadzi muzuva ranhasi we have empowered the next generation to come. Handiti asi ndobva ndadzokawo ndochitanga kutaura in the sidelines of health as I represent the Ministry of Health and Child Care. Madzimai muri kudzimba zvino zvamazvara vana venyu chiuyayo kanavo kuzvikero katichiona kuti mwana ari kukura sei nekuti ndimi kamai vanobikira ndimi kanyakuchengeta. Konochengeta sei munhu ausingoona kuti ari kukura sei? Ndafara chikomana chaimba kamukambo chekuti hanzi mbuya ndimi makachengeta makamirira amai. Handiti zvichireva izvo kuti you are not only the human incubator but you are the vessel that transforms one life into a better thing later in life. Nekuti dzidziso zhinji dzatinopiwa tinodzipiwa nana amai. Asi tikasatora vana vedu tichienda navo kuti vanonotariswa kuskero kwatinoenda navo. Handiti we are killing the nation. Nekuti hakuna achaita kuti rudzi ruenderere mberi. Mungade kuzvara here mobva mamuvharira pasi pedhishi kuti anofirapo.
hazviiti handiti. Saka inini ndichikurudzira kuti madzimai watakura 9 months yako handiti painotangira rwendo rwe9 months kurumbidza kunyoresa. Madzimai ndiri kukusiyirai chicheru ichi handitika kurumbidzai kunyoresa. Muvakurudzire kuti vauye kuchipatara every month vachitariswa mimba idzodzo, vasasunungukire mudzimba, vauye vachisunungukira kupi? Kuchipatara handitika. Mwana iye azvarwa opota achidzoka futi kuchipatara tichiona kuti ari kukura sei kusvika asvika ku10 years handiti ari mwana mukomana, 12 years ari mwana musikana. Ndizvoka makakomborerwa stereki vagari vemuno muNorton, especially Trafalgar, kunyange dzimba dzakapatsanurana sezvazviri, asi inini nevamwe vangu handiti vebazi rezveutano takaona kuti kubva uku kwakaperera Trafalgar kuti unonobuda kuhospital kana kuti uende pakatanga utano kana kuti kuSt Padre zvinokuremerai. Ndizvoka zvino ndakagara pasi nevamwe vangu tikaona kuti aiwa hatingati madzimai ava vambofamba nemimba mwedzi mipfumbamwe vachienda kuchipatara vachienda kupi, vabara futi mwana vomusa kumusana votanga kufamba naye kuti anonobayiwa majekiseni, hazvigoni. Saka izvezvi tine urongwa hwekuti tinotenderera mwedzi nemwedzi handitika munzvimbo dzatakaisa mukati imomo. Trafalgar is one of the places yatinouya, pane patinosangana tichibayira vana majekiseni ipapo, vane zvichemo zvichibva zvabuda, ana mai tichipa futi family planning ipapo. Muringonzwa zviri kuitika, mazviona here kuti umwe neumwe ari kumirira department yake? Ndandikungoti zvichataurwa zvevadzimai zvakanyanya. Takutokurudzira kuti madzimai berekai vana munorapisa, berekai vana nekuzvara nahanzi kuwanda kwakanaka, asi kozorwadza pakuenda kusikero. Ndozvataakuitiswa panapa, maakutodzidziswa tinava akusimuka kuita mashona asimuke vataure Kwazoya na amai toda kutenda naika handichatauri nhoroondo handiti indasumukira panapa kuti nditaure pamusoro pedenda tazezesa handitika. Denda rinonzi kolera. Pana anoriziva here simudze maoko? Vakamunzwa nezvekolera? Toda kutenda. Muchaona kuti izvo kuHarare ratosvika ndizvo. Oh sorry yenyu. Harare ratorova nditika. Ko kuMondoro, ko kuChitingwiza, ko muNorton. Toda kutenda Mwari nekuti hasati reda sei rasvika nditika. But pana anoziva paspeed here? Okoyo ndizoka. Panonyanya kutengesera naniko? Namama nditika. Iye kuti zviiteka ndiguta nditi. Mwari akomborera kuti speed iripo kuti titenge tienjoye. Zvatitera sei tatenga asi hoko inechi nekolera nditika. Ko regai ndimbotaura shumanene kuti denda rekolera rakambomira sei. Ndosaka ndambobata panoti pari paspeed. Kolera idenda ramanyoka ndizoka. Ndere manyoka iri asi nokonzerwa nejemu ndizoka. Rinonzi vibrio cholerae ndizoka. Vibrio choleri ndizoka. Ndo kajemu kanokonzera dambudziko remanyoka ekolera ikara kwako. Alright, chii chinoitika pamunhu anenge abatwa nekolera? Aonekwa anokuita sei? Nekurutsa ndizoka. Aonekwa anokuita sei? Nekuchaya. Takutoziva midzi dzacho handitika. Ko zvinhu zvinenge zvamboitika kuti munhu asvike padambudziko rekunochaya nekurutsa ndizoka. Toda kuti tibate pfungwa yacho. Munhu iye anenge adya tsvina kana taya kwedu hatinyari handitika. Tinobva tariti dhoti ndizoka. Ndoda makutanga kunyara motasina pasi vatibona kuti tizviite sei tizvitaure tigokwanisa kuti tipfigire chinhu ichocho muchiiko mutele tikati muvhu ndizoka. Isati zvinyari zvinhu zvakadaro nokuti toda kutiedze nepatinogonda taita sei tapfigira chii chinenge chaitika kuti izvo china iyoyo ive inokonzeresa munhu anenge adya chii tsvina nditika.
yatati dhodhi vasikana vanga vari pambovaona tichiita clean up campaign vakaitoimba nyaya yacho anditika hanzi dhodhi mutoilet panoda kunyara nditika ngatirege kunyara nditika china yayo ngaipfikire mutoilet ikazopfikira mutoilet enda zvakanaka torega kuita inonzi open defecation ndizoka saka china yayo kana iri pachena ine utachiona pakauya mvura ndizoka yokupura china yaiya yoenda mumatsime ani edu ndizoka asina kudzivirirwa nokuvharwa nditika tochera mvura yatoita sei toinwa tabatana nani nazvo patozoona nepapi pamafrutsu asina kuita sei hande kusipidi kwatabotaura kuyakuya asina kushambidzika nditika tatora mafrutsu iyayo amharwa nenhunzi yabva pachina yaya tobva tadya zvisina kuita sei kushambidzwa wanike tatora chiko denda riya ratotaura kuti jemu rekolera. Thank you very much. Ndoda kukutendai zvikuru nekubudirira pechirongwa chine zvekuita nemunhu wemudzimai. Hatingangopfuuri tisina kutaura pamusoro pezvemental health. There is no health without mental health. Semunhu wemudzimai, semunhu anoita mabasa akawanda, ndiye munhu anogona kuita inonzi multitasking. So tichiita multitasking, tichibata zvese zvemaprojects edu, poultry yedu tichiita, baking tichiita, kubika tichibika, ngatiregei kukanganwa utano hwepfungwa. Zviri kujeka? Ngatiregei kukanganwa chii? Right. Kuti utano hwepfungwa hufambe zvakanaka, zvinoda munhu wese kuti tibatirane pamwe chete. Don't be a stressor for you not to be stressed out. Rega kuita kuti mumwe munhu aite stress. Mumwe munhu akaita stress, iwewe uchaitawo stress. Ine nzira yekudzoka nayo bheki kune munhu atanga stress. Ndizvo? Right. Ndikatemwa nemusoro ndinowa pain ease. Ndikatemwa nemusoro ndinowa paracetamol. Ko pfungwa dzikarwara ndinoita sei? Munonoi? What are you taking? Andini? So, semunhu wemudzimai, gona stress management. Stress management inomanejeka zvakasiyana siyana. Ndinogona kunamata stress management. Ndinogona kuita meditation, ndichiverenga Bible shoko raMwari stress management. Ndinogona kuita madance, ndichiplayera music, ndotamba. Kurapa stress zvinoita kuti ndibuditse anonzi mafeel good hormones. Ndaproduce mafeel good hormones aya ndarapa pfungwa dzangu. Asi pane zvimwe zvekuti ndaita zvose, ndadhansa, ndashare nevamwe, ndanamata. Pakuda zvimwe zvokuti munhu abude reach out for the nurses at the hospital or at the clinic. Ikoko utaongorwa kuona kuti aiwa marwariro akuita pfungwa dzako idzi zvaakuda mushonga kuti ipiwe. Kune chirwere chinonzi depression. It's a major mental illness. Depression inogona kusvika munhu pasi riripo. Munhu anogona kufunga, kuzvipfudza upenyu hwake, kukomita suicide. Inenge iri depression yazongoenderera munhu asina kutsvaga rubetsero, munhu weshaika nekuzvisungirira kana kuti nekuzvipora because haana kukwanisa kunorapwa depression. Mishonga iripo, mapirisi aripo ekurapa depression. Zviratidzo zvedepression in short, kusura kwakapfurikidza, feeling sad, zviri too deep, lack of energy, kungoneta, kuchaiwa mufaro nezvinhu
zvavenga zvichikufadza. Waifarira kuenda kuchechi, hauchafariri kuenda kuchechi. Waifarira kuenda kunoungana madzimai sezuva ranhasi, iwe unongoda zvichinokuboa, hausi kuda kubuda kuyeki. Waifarira kuita zvemimhanzi uchitamba tongoona, hauchafariri kuita zvinhu izvozvo. Zviratidzo zvekuti pfungwa dziri kunyura. Pfungwa dziri kuita sei? Dziri kunyura. You are thinking zvishoma nezvishoma. Right? Kusvika paextent yekuti kana zvaenderera unoshaya kana energy yekuti ubude mubheti, kana yekuti uvhure mahwindo nemaketeni, kana yekuti uchitsvaira pamba paunogara samai. Izvozvo zviratidzo zvinoda kuchenjereka. Ende munhu ane depression kazhinji anorengwa nevanhu, chero hana dzake dzinomurenga, vanenge vachingomuti ane usimbe, ane unyobe. Izvo mumwe wedu ari kurwara nechirwere chepfungwa, depression. Pakupedzisira kunozobva wakangori mapiritsi regonzo. Ende chimwe chinhu chanetsa mazuva ano, marelationships. Vanhu vari kumwa mushonga wavona wegonzo kuzvisunga mumasinini nemabhodzi nenyaya yekuti apinda mudepression nenyaya dzerudo. Ngatisamwai mupiritsi regonzo nderegonzo, isusu tiri vanhu. Let's reach out for the nurses, let's go to the clinic. I think nemashoko iwaya inini ndo basa rangu chairo chairo. I'm a specialist in that area yezvepfungwa, mental healthness. Thank you very much. tinoda kukwazisa magesti edu atikuta. Ndakamirira Norway. Isu society inonzi mushamukadzi Norway. Asi matangiro atakaita isu netrafalgar tiri maneighbors, saka tinochemana. Takaenda kunhamu dzakati wandei dzekutrafalgar, tikaona vachiita chinhu chakanaka chekuvigana. Sinochemana nevemutrafalgar, saka pataiendako tichionawo nhamu dzavaiita, takaona vaine zvinhu zvakanaka zvavaiita. Ende unoshama kuti panhamo vana mai vanenge vachimhanyidzana vachidini vachiita sei, ende munoyatsona zvinhu zvavo zvakarongeka zviri smart. Aiwa tikati isu kuNorway zvakanaka zvinopopwa. Takazvipopa ende hatina kumbozviita kare, hatina kumbotora mwedzi kana svondo. Takatongoti tichibvapo tikanogara pasi neushoma hwedu, tikataura, tikaonesana, tikatotanga club musociety yedu kutaura kudai inotonzi mushamukadzi. Sekutaura kwandiri kutoita izvozvi tikawirwa nenhamo kuNorway, aiwa takarongeka. Saka ndoda kuti hatisi kugumirawo ipapo. Saka maona tichiuyawo pano, tatouya kuzodzidza, tiri kuenderera mberi. Asi chikamu chenhamo aiwa icho tatochidarika. Saka toda kutenda madzimai eTWT kuti rambai muchienderera mberi. Zvinhu zvamuri kuita zvakanaka, zvinorerutsa upenyu, zvinoita kuti mucommunity tigone kubata mabasa zviri nyore pane kutarisira hama dzemunhu dzichiuya kuzobata basa iri. Maita iyi eno ndisati ndapedza ndangosumudza vamwe vangu vandinavo vekuNorway vauya pano, mungasumuko here vangokuona here. Aiwa tiri kunhamba yedu kuenda ichiwanda mazvita henyu. Thank you so much, Mushamukadzi.
soseji redu rinogadzirwa nenyemba dzatinenge tarima sevarimi. Rinoiswa green pepper, tinoisa nyemba dzacho, toisa garlic, toisa madomasi, tozoisa mhiripiri dzedu, any spice to taste. Isusu tinonyanya kushanda nemhiripiri nokuti ndo dzatinorima. Tozouya pano tine mabuns atakangokura tichienda kuchikoro aya tichidya aingonzi maskuru buns nokuti ndo aiswa mulunch box yemwana wechikoro. Is dough baking, zvinoitwa dough baking. Then tine cake baking, nhasi tauya ne-traditional fruit cake. Tozoita ma-cupcakes edu, tine dark chocolate cupcakes edu, tine ane cream neasina cream, toita ma-muffin edu. Kune vasingadi zvinonyanya kutapirisa havazosvikawo kuma-cupcake vanobva vadya zvine shuga iri nani iri pasi. Tozoti tine ma-half moon, tinonaka ma-half moon edu ane flour, ane ma-mixed veggies mukati nenyama. Saka vanonwira vaya aiwa zviripo. Tine masamusa edu, samusa ragara rine tumaveggies twedu netunotapira netunovavirira sweet chili dzirimo imomo. Then tine madonuts edu, kune vanonzwa kuti shuga yangu yadzika yoda kuti iwedzerwe vanodya zvinotapira. Tine madonuts emaring donuts, tine malong donuts atinoita pano zvekare. Tine macrackers, kune vanongonzwa kuti shaya dzangu dzoda kugara kana kuti vanodriva vaya prolonged driving, vanhu vachida kuti afambe achinzwa kuti handikotsire munzira, tinovagadzirira izvo zviro zvatinopa vana baba vachienda kumabasa. Vanodya macrackers vachifamba vachibuditsa mabhiskits. Vana vedu vechikoro vanotakura vachienda kuchikoro kumalunch box. Even isusu patinoungana tinotakura mabhiskits edu tichidya nemacrackers. Ndosaka maona tauya nazvo nhasi nemiwo kuti mugozobvawo madya. Apa pane horticulture table. Tine oyster mushroom yatinogadzira. This is dried oyster mushroom. And then also we've got green beans tinoshandisa, and tine strawberries, carrots, tomatoes, and onion. What we do, tinoshandisa manure. Vanotwa manure. Toshandisa, it's organic. We use manure to kushandisa kurima zvinhu zvedu. And then tine onions. Basically that. Vanhu vakaonda vachifunza kuti how do we cook oyster mushroom. Oyster mushroom, you can prepare it, ukasa kuiboila for some time, then woisa matomatis nema-onion, womixa. There's some vanora kuistripa, woimarinata with sauce akasiyana-siyana, and then woisa in deep fat frying. This recipe inowanikwa kuma-China restaurant, but we can also teach you how to do it. So this is our mushroom, green beans, strawberries, tomatoes, and onions. Variety of onion, red and white onion. Iswe TWT tunoita nezvekusona. Tinosona mashirts, tinosona matrousers, mapitcoat, tumadress twevana, madress evanhu vakuru. Zvese izvi tinoita. Hapana chatisingaiti. Koita magemens, marepover emapostori. Zvese tinoita tichitsvaga mari, ende tiri kuda kuti tibatsirwe kuti tikwanise kukura pabasa redu. Aya mashirt dress atinoita, aya mashirt dress enguva ino yekubisa, mashirts akanaka chaizvo. Saka tiri kuda kuti tikwanise kuti tibudirire pakubata kwedu. Mishini yedu ndo iri kuita mushoma. Tachida kuti dai takwanisa mishini, tawana mishini yakawanda, zvinhu zvedu zvaibuda zvakati wandei, zvotipawo mari yedu yakati wandira. Panapa tinoitawo ma-detergents. Tiri TWT tinomanufacture ma-detergents, ma-cleaning detergents. Tinogadzira zvese zvine chekuita nekucleana. Amongst our products tinoita ma-dishwash atinokwanisa kugadzira tichitengesa, pine gel, ma-dog shampoo. Tinoita zvemamwe ma-products atina kudisplaya pano, like washing powder, fabric softener, window cleaner, garage floor cleaner. Tinobata domestic detergents,
then toita ma-industrial detergents like ma-hand cleaner, garage floor cleaner, ma-degreaser and stuff, nema-pharmaceuticals as well. Tinoita ma-methylated spirits, nema-surgical spirit. Saka tiri kubata makawanda-wanda. Isusu veTWT tinorima huku. Huku dzedu kubva pa1st week up to 6 weeks. Pa1st day redu ratinotora machicks edu, we make sure kuti tagadzira bedding yedu ine masodas, and the first day ratinotanga kutora huku dzinofana kunwa mvura the whole fucking day, then mangwana makuseni ndo patotanga kudzisira chikafu. Anditika tichidaro huku dzedu hadzitinetsi, hatizodzipa mumwe mishonga yekuti dzarwara ukadzisitata nemvura musi wekutanga pamunenge wakuenda kumberi uko unenge watomutserendende. And then at 6 weeks huku dzedu padzinenge dzakura tanyatsoona kuti dzakura tichidzipa straight feed, tinozotora chibage chaicho handitika tochikresha tosanganisa negrower pellet yedu, 50 kg yedu yegrower pellet and then 2 bags dzechibage chaicho we mix takuhadhena nyama yedu zvozvo kuti kana uchidya you don't feel kuti uri kudya broiler, unyatsonzwa ndiri kudya nyama rodrana chairo ndo maitiro atinoita huku dzedu as a group tiri muTrafalgar. Tapedza kudara chipererikapo manyowa aya atinoshandisa tinobva tadzokera kuti manyowa aya ndo atakunoshandisa kuti pai mumunda pane patichita maonions edu mavegetables edu taushandisa manyowa iwayo, even muchibage hatichashandisi mafertilizers, tautotora chibage cheche manyowa aya ndo atakushandisa mumunda, hachina nidhi yetop, hachina nidhi yedhi. Zedu riri kure kuti tikatowana vanotibatsira tichida kutora ma1000 points segurupu redu iri tichichengeta kuti tiwanewo mafizi evana vedu, hatizochemi, hatizokumbiri mari kuna nababa kuti pese patinongoti baba mari kuombera every time hatidi semadzimai. Tichitoda kuti titiwo zvitirozvo zvedu tichikwanisa kuti zvese zvinodiwa pamba iwo mai ndiwe musoro wemba, usamirira baba kuuya kuti ndokumbira mari yesauti, ndokumbira mari yakati. Hatidi, hatichadi isusu madzimai hatichadi, toda kushandisa maoko edu nokupfurikidza namai vedu Dr. Soka vakatibatsira vakatiisa pakuisa tototi kuri kunze uko vanhu tione toda kubatsirwa, toda rubatsiro ndoti tibatsire, toda kuti project yedu ikure. Ndiri director weTWT Today's Women of Trafalgar. Ndofunga muri kungozviona pano kuti vanhu vakaunganira madzimai anhasi atakaunganidza pano ane zvakawanda zvavari kuita. Tine vakadzi vari kubika, ndofunga varatidzira nekubika zvakawanda zvamaratidzwa nekuona. Tine vakadzi vanosona, ndofunga maona zvakawanda zvaratidzirwa zvokusona. Tine vakadzi zvakare vanochengetedza huku madziona nekusimba kwadzo. Inini ndakamirira sadirector weTWT, ndiripo pakubatsira maless privileged, vakadzi vayo vaya vasina kodzero yekuzvibatsira pachezvavo asi vaine chivimbo chekuti ramangwana avo rinosimuka. Ndiripo zvakare pakusimudzira vakadzi vanhasi kuti tisangotorwa sekunge tisina chirevo nevarume. Saka chirongwa chatasimudzira kuti mukadzi wanhasi ane chirevo, nekuti kuti ndinzi mukadzi ndinofanira kunge ndiine chirevo. Saka ndaitira kune vakadzi vaivai vanozviraramira maindio. Tine vakadzi vanorarama vasina varume, vasina vanochengeta, vakangoitiswawo zvichivana voshaya anochengeta. Ivavo vanobatsirikana mumaprojekti edu atinoita kuti kana tochengeta huku vanowanawo chavanoita, kana torima vanowanawo zvavanoita, kureva kuti mumwe neumwe ane chekuita. Chiripo chete padunga munhu reorganization yangu, iorganization iri kusimudzira vanhukadzi. Hatisi kuda kuti vanhukadzi vangotorwa sekunge vasina chirevo. Right now taakungofamba newomen empowerment kusimudzira mukadzi wanhasi. Saka ndiripo pakutora vese organization iyi haisi kubata
vane zvakakwana kana kuti vakadzi vakasimba iri kutobata mukatarisa tine madisabled people vari mukati medu asi vachikwanisa kuzviitira saka tiri kubata vese chero chese chinonzi mukadzi tinacho saka ndakamirira women's organization iri kuti tambai nesu motisimudzirawo motikurudzirawo kuti organization iyi ikure tinotodawo imini. Ndofunga ndicho chirongwa chatakupai manzwa vatauri vataura maona zvekudya zvakasiyana siyana maonowo zvakare ezvitamba kazvebasa. Aiwa zvekudya mazviona shungu. Aiwa ndopandanyanya kuonesesa. Nthemba lifundile nthemba libambile lani elikubambileyo abo mama emakhaya nthemba lifundile ukuthi akuqakathi akulunganga ukuthi njengomuntu wesifazana uhlalele izandla akuthiwa iqembu laqala kuyi-society eburial kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi babamba babona kungcono ukuthi hayi ngcono sibambe lokhu bayafuya inkukhu bayapheka bayalima bayathunga bayenza into ezishiyatshiyeneyo njengomama lapho khona nthemba uzizwa ukhuthazwa la ukuthi ungahlaleli izandla. At least nasa atina kumanyisana nenyoka nezvidoma. Atina nasekuru atina nago. Nasa atina nasekuru atina nago atina machemberi. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzvara nasi senguva dzese tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba Tadiwa Nashe Kutama ngatisangane ihe mune zvimwe zviro.